amweni ndakabva ndavadzwa vachidayira kuti neizirawo riri pasi zvikanzi uri hure unonyengerwa madomasi namoyo vachidayira nobvo izirawo riri pasi vese vakabva vaita vatatu ndakabva ndamira ndiri wani. Mombwe inokwanisa kuenda kunotunga mukadzi wako. Vari kunyepa vagara vachigara dare kana vari kumba kwavo azamira vanotobuda kumba vaenda kwamai vavo kunogara dare. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Unodiwa mudare ramambo makope nemhosva yekundishungurudza ini Ruth muchindinanga uhure semhuri yose inoti amwene Tambudzai Z na Brenda Z. Uyai mutsamangure chihure changu. Brenda ari Zvekuti maparadza imba yangu. Ndeupi Brenda? Une makore mangani? Mumu wacho ndiani? Tambudzai. Makore yako? Uroda ndio waruda tataure uhure wako. Ndio nawe yaogarira. Usaprekisha makombo yetu garayo kanana. Ndio. Ngua. Baba se Ini Julius. Chokwadi choga pasina manyembo. Maringo andibatsira. Ini Edward Zambira. Ndinovimbisa kuti ndichatara chokwadi. Chokwadi choga pasina manyembo. Mwari wandibatsira. Already now. Ini ndinogara kuchimuronza Hariana. Pamba pandinogara ndogara nemurume wangu nevana vangu 5. Murume wangu anoenda kubasa kumakumbiri. Nhau yakaitika ndeyekuti nekubasa kwatinoenda Maricho kwatinoshanda nemunhu anogara muno mumvuri akarenda akadyara foja. Foja iyo iri pedyo nepamusha wangu watinogara. Saka foja iyo kubva ichitanga kudyarwa mudzimai womurungu yakarenda. Midziyo yandaishandisa kubasa ikoko ndeyangu akataura neni akakumbira sevanhu tigere munzvimbo nevanhu vazhinji tinokushandidzana chibika chikafu. Foja yakadyarwa takapedza kudyara yakasakura takasakura takapedza tikaisa fertilizer takapedza. Saka ane mushandi wake anonzi Moyo ndiye anomirira saforomani anogara ikoko kwake muridzi wemunda anogara muno mumvuri. Saka pese paimuka basa
mushandi yeye ndiye anogona kuuya otiudzawo unoudza vamwe wosvikawo pamusha pamwe wotaura kuti tine basa rakati toda kuitwa nhasi toenda toita basa iroro. Saka basa iroro taita kusvika pari zvino fodya yakura musoro wanga kudambura iganda. Chakaitika ndechekuti pamusha pandinogara murume wangu akaenda kubasa mandi anodzoka china manheru kana kuti chitatu. Tichigara pamusha mvura ichitanga kunaya takavharira huku zve2 weeks. Tavharira huku chibage chamera chakuti hachichafukurwa ndobva tasitanga kuvhura. Saka vanhu iripo ndekuti amweni wangu vakutanga kutuka vaigara vanogara vachituka nenyaya yehuku vachiti huku dzikufukura chibage chavo. Saka wiki rekutanga vakatuka murume wangu aenda. Murume wangu akadzoka ndikati bamwana amai pano kwavanga vachituka kubva mabuda vari kutuka every day vari kutuka vachibatanidza kuhuku. Murume wangu akati no problem iwe ngosiyana nazvo. Ndokubva avhura huku iye akati regai ndivhure ndidzoti vanoti kudii nekuti chibage chamera kare. Ndokubva avhura ariko hapana kana mashoko avaitaura. Mande yasvika murume wangu aidzokera kubasa obva vatanga futi wiki rechitumbu vachituka vachipopota every day. Ndakangovhura huku chete kutanga kutuka every day. Murume wangu ndokubva adzoka ndokubva ndataura ndikati panapa pari kutuka zvokuti handisisina zororo. Ndokubva adzokera kubasa wiki roro. Imwe huku yangu ndakainhonga iri kuseri kwemupanda yatemwa namatombo. Ndakanhonga ndakapa mwana wangu akanodya. Ndokubva ndazosheya dzinokwana 4 huku mzera umwe chete. Murume wangu auya ndakati bamwana panapa huku yekutanga takanhonga iko zvino ndasheya huku 4 ndakakudza kuti huku dzikutemwa kana kwadzikafira handina kukuona. Murume wangu ndoba akapindura akati iwe ukutaura kuti kushaya huku panapa hausi kubva kuti huku dzakaenda nekupi. Iwe hausi kugara panapa pamba nguva zhinji unenge usipo panapa pamba iwewe. Plus pamba pangu panapa ini kana ndisipo pari kusvika varume pamba panapa. Kufunga nguva iyo ndakambonyarara ndikubva ndati vari kusvika varume vacho ndevari. Uyezve ini ndiri kufamba ndichienda kupi sinzi kubva panaya mvura basa rangu ndiri mumunda ndenge ndichisakura kusenda ndakapinda munda ndosakura. Ndakambobuda ndombonobika chikafu ndodya manheru topinda kuti munda ndosakura. Saka mukana wacho wokufamba ndikuwana kupi ndikufamba ndichienda kupi. Nguva zhinji basa rakandiwandira nenge ndichiti ndiri ndega pamusha. Vanhu vangu vakabva kuchikoro kuma4 topinda tese tichisakura muzuva mese. Iko zvino zuva ranyanya kupisa ndopakati tizorore. Saka ndikufamba ndichienda kupi. Uyezve varume vacho vari kufanapa ndevara nekuti inini handina kwandinofamba ndichienda. Varume vanombosvika panapa ndovanetwa mwoyo vanosvika panapa vachitaura nenhau yebasa. Ndovanosvika panapa nevamwewo vanogara vanotungamirawo kuitwa kwamusoja kana kwauyawo futi maricho vanouya vachitudzawo nhau yebasa tichibuda tichienda. Saka varume vacho vari kusvika panapa ndevara. Saka nguva yawo mashoko akandibata ndokubva ndaramba ndichitaura zvakandirwadza ndaramba ndichitaura ndobva tarara nemurume mangwana acho ndabva ndamuka tichienda kuchigayo. Ndaenda kuchigayo ndadzoka nyaya yakaramba ichindirwadza mukati memwoyo wangu. Ndakabva ndatanga kutaura kuti kumurume wangu tabamwana nyatsombondudza ichokwadi. Inini nyaya makataura nezuvo ikundirwadza nekuti inini handina kwandinofamba ndichienda handina kana shamwari kuti ndinotangana. Shamwari basa rangu kumunda kwangu nekugadhiri kwangu handina kwandinoenda. Plus varume vanombosvika panapa ndevava vairi kana kwaita basa. Saka varume vacho vari kusvika panapa inini kana musipo ndevari kumbondudza iyo chokwadi nekuti vandataura vandinoziva vanombosvika panapa vachitaura nhau yebasa yemaricho ndamwoyo. Saka kana paine nyaya handibudireiwo pachena ndigone kuziva nekuti makanditaurira muchatse kunge mukutaura mabinikira handina chandinogona kuziva nekuti aya mabinikira yamataura kwandiri. Saka nguva yavo tiri pakutaudzana nemurume wangu anonzi Brenda akabva adaira nekuti pamusha wangu nevamwene pedyo nepedyo akabva adaira zvikanzi amwoyo vanouya ipapo kana sekuru vasipo amwoyo vanouya every day. Ndakati mukudera kuti amwoyo vanouya panapa every day ini ndiri kuswera ndiri pabasa. Iko zvino zvakusisina basa paipa taitaenda kubasa tinosakura every day. Muzukuru wangu wacho Brenda yeye ndiye wandaenda naye tese pataenda kubasa tinenge tiri tese. Dzimwe dzenguva ndiaitokandira mameseji mufoni undudza kuti gogo anzi kune basa rakati toenda. Saka Brenda iwe kana uchipindura uchidaro iwe tinenge tiri tese kubasa kusvika kwaita amwoyo panapa inhau yemaricho yebasa.
Saka kana muchitora kuti amwe vari kuya panapa everyday ndichikandana nawo ndinodandana nawo kupedza kureva kuti kudii. Iwe Brenda, foni dzamoyo munadzo. Izvezvi fonera amoyo vauye pano sokufonera kwagara uchivaita mazuva ese. Vafonera vauye pano amoyo mugone kubvunzurudza nyaya tizive. Brenda akati handina nguva yekufonera amoyo. Ini ndakampindura ndakati wakuti hauna nguva yekufonera amoyo nhasi. Iwewe ndo unodanana naamoyo. Nguva dzese dzinofonerana nawo. Usiku uchibuda uchikatana mameseji nawo uchienda. Nhasi wakuti hauna nguva yekufonerana naamoyo. Ateta wabva wadera kuti zvikanzi kana vachiuya vanouya baba ipapo. Vanouya vachitsvagei bhuti vanenge vasipo. Ndikati makambondoonawo ndakagara navo here. Kusvika kwawaita panapa inhau yemaricho. Nokunge dzimwe dzenguva tinenge tashanda. Taigona kushanda mari isati yauya. Kana mari ichinge yauya ndopavanosvika pamba. Mamuka sei maswera sei ondigamuchidza mari odzokera zvavo. Amwene ndakabva ndavadzwa vachidayira futi neizwi ravo riri pasi zvikanzi uri hure unonyengerwa madomasi namoyo vachidayira nevhoisi ravo riri pasi. Vese vakabva vaita vatatu ndakabva ndamira ndiri 1. Ndokane nyaya yangu. Iyo okay. Natokera magari. Macha mzinya. Mambo watauta. Zvakaita kuti chibva kubasa inini si haina saka ndichitapama manheji kusvikana ndinotanga ndaenda kuchikaratera kumwana ndadzoka ndichibva ndagara pasi navo ndagara navo pasi madzimai vachitanga ivo pachizvoroita vachitanga mwoyo wangu wapinda sezvaita zvakanaka probhilei asi munhu ungamambirwa zvakachingaiwa isiwe nyaya yacho iyo kutoti ananguite seirori hanzvadzi dzinokomera kuti ndikudanana naye amoyo kati ndonyaya yacho iri kunesa waraita hazvinesi toshedzani amoyo ouya kuseni kwacho toosinyashakamira saka kuseni amoyo wangu achishandirawo padhuze kwese padhuze patinodii patinogara patibashedza amoyo wawe inakandiriumomba ukamshedza madzimai kunzi baba vaikumomba amoyo vai vau chakakuzopana chondasvika pana amoyo vandikati panapa mashedzi nyaya iripo diki chete ndekuti muripota muchiuya kana ndisipo panapa asi ini kana ndiripo ndauyesa izvezvi kudai 2-3 days kwanze kwanisa panapa dzimwe dzachizodaiwa nezvibasa ngatiitaura nyaya dzezvibasa amondi anati right kana zviti zvibasa zvinazvo chi problem iwe chisingodzokeri pabasa pako unoita basa rako zvadii zvakuru chibva tagara nemadzimai tagara ndakuti ina ndinotozongoziva ndadzokera ndadzokera kubasa ndakatongoti chingosvika svondo iroro ndatokushandisika mupesa wedu wamanga ndikusvikoro ndinonzi ekwedza zvachinzi ndinaaaaaa hongucho itikazimaiwa asi handaifundidzira kuti nyaya ndakatora murume tikazodikanayo ndataura nyaya zvazilano zvadii zvapfuura mushumoiranga tichipindanga ndichiuya panyaya dzekubasa saka ndaitoshambidzika mudzimai wangu kuti akatokwanisa kutongodzawo nyaya yacho ekwamoyo wati kuti irikufambawo sei nekuti ndo wari kuziva musoro wenyaya ina ndakanyatoziva kuti nguva ndikuwana nawo inguva diki chete kana ndatongosvika pamba ndomaudzira vakandiita madzimai nditokusvika basa ndomandirakaita zvakaita ndikombera kuti ndikuvenakashiza moyo moyo wakaiwa vanouya pano vachikakabasa indisipo izvo nange imusipo vana vachindikati ora chindiripo rimwe zuva zvavo zvavakauyo vachitiwa ndomao takashanda kwamoyo mari ndekuti mwana musikungoona chete hakuna kana mari aoraita tinazvo iuchichienda kumusukira mberi nebasa zvinobabasa asi nyaya ndoiko varikutipa saka ndibata kunyarirawo zvakamudaro saka mudzimai wangu ndiakatokwanisa kumutsanangura nhau yacho yakamirawo sei Mapema. Napenda.
tangaita ora tu Ini murota coba dilihat. amujaudani Ndinobvera ndataura naye ipapo kana pane kuti murume akauya ini na Brenda takati sipo tanoenda kuhuni. Takati sipo tanoenda kuhuni. Saka ichipopo ichocho kuti moyo wacho takadainza moyo anoti memusipo. Dai mwe washanga pawashedza kuti mbati pawakaona kusvika pambapedu ndana tiri kwezi. Ayo, chokora ndipati pakaya moyo ndati sipo ndapenda kuhuni. Pamoya takasvika chibva kuhuni. Pamoyo watombo kuda kuti pambapedu ngwasi. Fambali. Imini pamukapedzisira kunzwa kana mukapedzisira kuona mai vachida chipatara vachirwara ndineni Achienda kuchipatara? Pakapedzisira kurwara ava mai kana pamukapedzisira kunzwa kuti vari kupenga nekunga saka nhasi semazuva timimi amai avo zvese zvakutaura kumatanga vari kunyaya ivo kana imi musati manzwa kuti vane medical vane problem yekurwara imi mauzoti nhasi zvese zvakutaura ayo ini kutaura vane kwakutaura yeutanzini akauya murume urindaa ndiri kufa ini ndati storipo kana Brenda wachanga storipo amoyo mumaziva ndinovaziva ndakasvika ndizowana nevanhu vangu varipo mama vangu vari papa ndakasvika nevamwe vamwe nemwana wangu mwana wasisi wangu anga ari papa nani chete ndovangu varipo papa ukama hwenyu imimi namoyo uri papa andinana makama naye ona Brenda mwana wangu ukama hwake Brenda namoyo uri papa hapana ndanzwa shoko rekuti ava ambuya vake vabudisa shoko rekuti Brenda namoyo vanodanana ndati imimi ava mbuya vacho vabudisa shoko rekuti Brenda asi ndizvo Brenda namoyo vanodanana marinzwa shoko iroro saka uyu mwana wenyu haana shoko kana nguva yakakudza kuti namoyo tirekamira kufambidza rakatoita mwana zvakataura asi imi pamukapedzisira kuwirirana nemurora wenyu vachifambidzana muchikumbidzana chikafu muchikumbidzana mvura nderini kana kuti kushanyirana kuti munogara padhuze padhuze kungoenderana kudzimba kushanyirana nderini hapana nguva asi nderini muchigara musemuvhileji matokanganwa kuti nderini because nina hangu ndiendende kumakwavo kumbakwava ndiendende ndakapedza kuenda kakareo dzangu obija pamwe munonzwa mumwe achitaura ngokuti hamuendende pokuti kana uchibuda pambo unokwanisa kutoona pambapo kuti panani pambapo pane mpando kakava pane mpando pambapawo sitogara kusei saka pamba kazhinji handifamba ndina kwandoende asi Brenda akanzwa uya musikana uyabuda uyu akanzwa sekuru vake vachitaura madzimai vawanda akazosvika kudedza rimwe shoko kuti ndizvo zvoshuwa kuti pane murume anouya zvakanaka zvina kuita handizvo inoita shanzhanzvadzi yenyu hapana problemuzvo imi mungasire shwashwa murume atiro achidya muchero yanzvadzi yenyu asi imi mune ndapozi kana makazvitaura zvotange makuwa but apa pane makuwa yakubuda ndapozi moto utsa kufungairi pasina moto apa wakazofungairi kuti pane kashoko kame kuti mahinzi twavemuka apa pane zvikuitika twamaipa mutadzei aiwa bana andodzemba bana kana kutaura naye mabana iya ndodzemba pamwe ndiangazokuiti naye nabana chandaito kutaura koza ndodzemba naye usiku pamwe ndokunotadza mumota pamwe ndotozomona naye akuenda kana kuti iye akasauya kumba kwedu handiombonana naye imimi namoyo makapedza tarini pafoni iwa nditauri pamoyo ainonoya nditauri naye hamutozivana handitongozivana naye kana foni hamba dzake chedza kuti ina handitongutaura naye pafoni naye asava mai imimi amai muchibva panapa toti mugwira muchipatara munenge nekamira musunga pakujiniswa asi sanaidzwa ini ndine mvunzo wangu kuramba chidzokoroza kuti munogara muchimukombo
amuzive kuti mimi pandaka asijurawo negedrokiwa padhuze nepadhuze so chotasaenda kunoona kumakuya zvadzeni because apa zvakundiratidza kuti pane something fish kuti inini kana ndisingaende kumakuya zvadzeni chiminzi pane nyaya iri kuseri yamusoda kukwanisira sei kuburitsa because muga mukombo nimwachiti chimumbanda panopindisa kana iyo ameno ndakatozoshamisiwa naye nenyaya dzinoitika pamba pake ini ndine munhu ari ndichimubatsira ndichimudzoreredza senyaya dzipi senyaya dzeiyano aiuya achimudza tete hanzvadzi yenyu vanenge vane vanhu vari kudanana nawo sosososo ndomudzoreredza mumvura wangu amai mari yosiyana nazvo nechi kune vana zvinopera iwo nyararo sabvunzo saite sei ndo kazhinji Saka muda kuti muri kutamba nepfungwa dzevanhu vazveikuni tangai kutaura chokwadi kubvira kune wewe musi nokuti apa hapana chutsi kana mazwi yokuti vanhu vese vagere muno mumvuru ivi mosumuka nenhau yenyu kuti muuye kuzoprezenta pamberi pamambo makoko ingano here dzati akuzoiteerera pano ndiri kuda chokwadi nevanhu vasirias neupenyu hwavo saka chitangai kutaura chokwadi ndanzwa kuchipika kuti muchataura chokwadi uyo urikutaura kuti hauende hauna chauro chanyanzodze asi uri pedyo kanyanzodze mulokesheni rimwe chete zvino chokwadi kuti autanyanzodze yako awana pese pese kopacho pese pamunosangana nokurukura dzei kuzona kuti uri kutsanangura mazwi yako uchiyarivhesa yachienda mberi mubvunzo wabvunza aiwa tiri kudaaude pamararamiro yamuri kuti taura chokwadi chakati saka tangai kutaura chokwadi nokuti apa pane kutaura kwanzi imi namainini muri kudanana namunhu madomasi murume makambotengesawo madomasi pane akambotengesa madomasi murungu yeye akari mafocha ane greenhouse saka ane greenhouse yakarima madomasi saka akati vashandi vese vanoshanda kunoko iye paanoyozotema madomasi akanaka mariject munopa vashandi vangu vanoshanda kunoko saka paiti paanenge auya wikendi yega yega murungu aitoridza bhero kuti muye mutore madomasi saka murungu akabuda akaenda taibva taenda tese iye brenda wachendi aigotobudza kuti gongo moyo akanga meseji anzi anditoa madomasi toenda madomasi anopuwa munhu wese anoshanda mutoro ndianaikanga meseji brenda iye yaikandirwa meseji namoyo nokuti ndiyaneyo kufonerana namoyo ndiyanodanana namoyo saka ndiyaikandirwa meseji odaro anzi madomasi ari akaponzwa namoyo akabvuma moyo saka vanotodanana ane murume brenda haana murume ko uyo ane murume yo ane murume famba nenhaudzenyu wakomana chatikasikaupedza nawa inoda chokwadi vangotaura chokwadi avo tibve panapa apa nhau iripo ndekuti vanhu mukurira moyo inini nabrenda kana kuti moyo yakakudhumanisai inini moyo asati atombodudza kana shoko ruti rokudai nekuti handitorina enjinani runyararo ndiye moyo wacho ari kunoyo inini anenogara kutomboda kuenda wacho nyaya yese zvitanovaida tinyepera amai vakatidza chokwadi chese saka iwe wapika wakangochinyepera kuda mumberi
ndapoza meyabata vachokwandida hachesi zvese zvinoitika zvakaitika gara zvakanaka sokutsika pasi handiti saka chokwadi chese taanayo ndinogara sedare saka ine wakakakwedzera wakakubvisa zvimwe wakati uchingopedza kunyepa mumbida saka chitaura zvaunozive pana ndapozi chokwadi ameya kuti ise wataura Ada nama dia. Ambil kau ucap nama. Ada yang diusia. Nah, ambil kau ucap nama. Ayo beda. Ibu mana sekarang? Inzwa. Dia kaya tahu apa? Jawab dah mulu tahu. Aisyah dah nak apa nama? Dia putih wewe. Mu ibini mu tambula wanda na mu yaliti mu paka we kwa kwenye mima shezu akayana akaona mu mamuru mamenda mali Anaenda kuoa. ndikukumbirisa mugari munuka chimukodaniso hamungotaura kana kungoseka zvamuri kuita achirwara chokutanga choti kana une chimwe chauda kutaura kusimudza ruoko kwete kungotaura kauta zvimwe zvinhu chatokumbisa hunhu netsika kanhwananaka saka ndikukuta anenge ataura zvisina kauseka zvisina musoro munomupa kukubhadharisa 5 dollars yatenda nayo pawakabvayo kunowacha iwewe pawaita ukakuta unowacha uchinzwa kuti mwoyo anga ari pana akazvinza kani unochakuziva kuti wakanzwona nekuti mwoyo anga ari pana akagara kuno hauna kutaura naye kana kumbonzwa kuti wakasvikayo mvura munomusa wakasvikayo akazvikuda zvaita sei amai waka iwe ndivamwana vachiweka saka pakaivanhu vari mubvunzo vavanoda mubvunzei kuti memory ndendisipo chima chitobata ndosaka tokuti kutadza zvada kwavo chokwadandi pane zvimwe zvinoita kuti dare rinogona kutiningura dare rinarisire kuti kana mabva kumba kwenyu mune pfungwa dzokuti takasvika kwechadikiswa namambo kana takanyaya kuti tine shoko ratikaita iri dare rechivanhu rinenge riri panguva ida kuedza kuyananisa kuti munogarisana zvakanaka kumba pamwenu isu hatigari kumba kwenyu nogara kumba nyange pane mukataura chokwadi nyama makanyepa imi ndikudzokera kumba kwenyu handidikati ndimunosangana futi neizvozvo zvanga muchiitara bati kuno toda kuti vanhu mugarisane zvakaita sei zvakanaka saka imi nyama vati hapana nokuziva isi chokwadi tiinacho hatitozoti mambo munanonyepe chiita zvanga muchida zvamunofunga kuita nyeye kuti tida kuedza kubatsira mugarisane zvakanaka friend no friend friend inyaya ipi yakataura padzidzi yako unasekuru inyaya ipi yawakataura andati nyaya ipi asi chakaitika chakazokonzera kuti iwe utaure nyaya yacho wakataura Nasekora Katerina. Sekora ndakatoziva chindibvunza. Kuti ndazotana gogo wako. Inini namama zvikwana mungedza twakudanana namo. Nibva ndatasekura zvinhu zvese zvekutaura panyambira sei chandiri kuziva. Kwataura tinoona sekuruka chakwara chii asekuru akanyadzisa
chikakurambidza kuti wauzviti aiwa sekuru moyo mukomana wangu asamulesa ambuya kana vatopindirawo chii chikakurambidza kudaro ingopisa zvamarangana zvezvi isitakutotaramanyari ingopisa enda pachokwadi chako iri chakakurambidza kuti iwo udze sekuru moyo mukomana wangu chii panokukutirira nyaya kuna ambuya wakaita sei aiwa inyaya yamoyo iri pano mukomana wako sei yakazenda kuna ambuya kasiyaiwo mudhwasi iwo ndiwo wakakonzeresa iwo ndiwo wakakonzeresa kana tichiona nokuti kana ari mukomana wako ndewako haasi mukomana wambuya sei yakazenda kuna ambuya ndimi akakonzeresa makaita sei iwo mukomana wako moyo kuna ambuya yakazenda sei chawaida kunzvenga chii kuna amai yako wanzvenge chii kuna amai vako amai yako noziva kuti undana namwari ndati vanozviziva here handina kuti vanga varipo kana vangasi kuti unodana namwari saka wakaregere kuvaudza kuti mama mukomana wangu asi mukomana wangu wako aimusikanayo aita zvakanaka ari kuti amai vanga vakazoziva pakuda nyaya imbotsanangura mabudira dzakaita chaizvo chaizvo zvinonzita vanhu vese ava kuti vanhu vese vanyatso kunzwa kuti zvishuwa aiwa iwo mazira ako imeyo ndikowatara kuti iwo amai vake hazivi kuti kumwana udadana namoyo ndotenda ndikazwadera kutokumu kuti ndinodana namoyo amoyo hawauye kumba kwenu achingahe nyatotsanangura chaitangirira tichienda mushaakuita zvakanaka ndo chaizaiza ndo nyaya yekutaura nyaya yaverenga pachisamonapu yautaura iweyo kuti mbabva akazotanga kudii kakukandidzirana vanhu vachiti vachitaura vachidii vachipindurana iwo aivapindurani vachida kuti tinzwe paakatangira ndepapi akazopera sei uye akazouya sei nekuti vanhu vese vakurasira nyaya kwauriwe saka ada kuti wobude munyaya iyo uye sei avo ndamai vako amai vako vamugoveka ende vanokuda nokuti vakakubereka choko zvavataura ende ndo kwawakuenda manje saka tsanangura zvako zvakaitika zvese nokuti vanhu vatsanangurwa kudhara vanhu vese vatsanangurwa namai vako kudhara saka iwo ndiuya kutsanangura zvako ziva ndokana kadai vanoti iyi vanenge vanoda kutaiga ina muroti ande takwai pakusereka chitaura manje Later perform anashadwa ni mwana wa mtumani. Bana kwa mkuu wa kuimba. Atenda ndio perform. Anaweza perform kwanza zote walichukua na mungu wa tawa tawa. Batiwa ameka akia asibe mtu na moyo. Ndio ndio gogo. Amana ndani hata wawe kumba kwa hiyo na sikuwa basi. Romro mara kudisa gogo wataka kuchukua chungu. Ini ndio wakati tunanga shughuli. Ini ndio wakati tunanga shughuli. panouya kumba kwavo panouya ranga chikaiwe Andisiyo ndanga iwo hauzoita kwako kwa ndiende. ayo ndata uende kana moyo wariko Ayo ndiende kana moyo wariko. aibo hamboyo kana moyo wariko Rendo dana makosa kwaita namoyo kana chaanopiwa hapana. Inini ndine munhu aitochemera kwandisa gogo kuti gogo amwe rurina nawasava kana chaanondipa
dzimwe dzenguva tatoti takashanda mari yake anenge ahora iye unomunzwa achitonzi namoyo ndikodhura remuriwo ndapandikatangoti naiwe Brenda wechirudzii apo iwewe ndounofamba unofambira mwoyo kuenda kumba kwavo neusiku uchifonerwa kunzi uyakuno nekuti masikresi akaindudza saka makanda kutomukansera panguva yeye akanga kutozokopota kumba iye paakadayira ndapanganda kumuti iwewe ndindo tokukansera unotaura kwandiri tigogwanjena kana chandinopiwa ndichitobvudza kuti usaende uri kuendereiko uko nasina chaanokupa Brenda apo iwo ndokutojirwa mari yako siyana nazvo pane chimurume wabuda vakuna Brenda asi moyo kumba kwenyu vanomugara ande ndopane nyaya yese Brenda ati amoyo vanoenda uku saka iwewe Brenda wekutaura kuti saka zviri paSamuel ndizvo chokwadi kuti iwe wakazobuditsapo unomoti kumba kwenyu sekuru kunoenda chi Brenda murume ari momo saka nhau iripo ndoti Brenda panona amoyo vachienda kupagogo vakuhwashanje kuti Brenda akudanana gogo wadanana namoyo saka Brenda akurwadziwa kusazobuditsa chokuti amoyo vanouyawo kupi kumba kwenyu kana sekuru vasipo murume anounza kuti kana ndiripo moyo aite sei auye saka Brenda ane shoko rakasvitsa kuna sekuru vake iroro kuti kumba kwenyu munoyachi murume ari moyo saka nhau iripo kuti Brenda akurwashanje kuti moyo ndodanana naye but gogo vakupindira futi apa takusanganiswa saka ndionda iurwa vakadzi 2 apa vakadzi vakurira shanje moyo ende Brenda urirai Brenda ari zvaanoziva zvaasi kuda kutaura unoda kunyatsonzwa wawanda pane rudo here pana mbuya ndo wakazoona sei kuti moyo kana aenda kune apa imba dzedu dzakamira sei yakafenzerezwa neuswa iwewe wakaona moyo vachisvika pamba panogara kumba vakaona vakamira zvakaita sei nepamba pane dhoo rachinogara pinda maguta saka pane mupana asi iwewe titaurire chokwadi wamunhu uziva kuti ava vanhu pane zvinenge zviri kuitika iwewe ava amoyo pavanouya vaenda kunoona ava vanotora nguva yakareba zvakaita atinonguva zvavari kokubva kuda kuuya zvavanouya eka kuuya vanouya avatore nguva munhu akauya akabvunzwa asikana 2 hours kana kuti 1 hour naapedza zuva rese kwese kuuya nditi kushanya kwese pane pavanopedza ndipe nguva yavanofundzira kuti apa amoyo vauya vapedza 30 seconds ataura zvakanaka iwewe une zvaunoziva uchitanga kutaura chokwadira nenyii imimi vanhu munogara mukompaundi mese mukompaundi hamushamise vanhu kuchinja namurume mukompaundi kutorerana tibuda pachipinda umu yatibudawo umu atipinda mukompaundi imhosva zhinji dzandatonga dzeuyanga uri kuitwa mukompaundi hamuna tsika imimi Ruth wati wewe anokuti uri uriya ndine mushure mekunge ndichitaudzana nemurume wamukumba Brenda ndiye akatanga kudayira akati muri uri amoyo anouya ipapa iwewe unoti chine zviri kutaura vanyeka kutangisira ipo pano iwewe uchitaura ava ndiuri ndakakodera kuti amoanoita sei vanouya ndodera ndakatongodera kuti amoyo vanouya
mpaka na seula siku kuzoiti ani ntaura kuzoiti ila mtu wechi kuzoiti titaurire amoyo vanokuya kuzoiti gogo ndimi amoyo vanoya kuzoitei pamba penyu amoyo vaisvika kumba kwangu kana pane basa vano basa vauya nguwai kuseni kuzoita basa aiwa vanouya votaura kuti vadzaisa kuwa kumunda koja yakajarwa September ndopataenda kubasa everyday asi iko zvinoti kubva November kwanga kusisina basa ranga rikuwedza ufeflights moyo ndiforomani ndiye capital wangu iforomani kuti ndiye agere panzvimbo pakarimwa kudzokodya anogara kuno kumvura saka iye ndiye anotsvaga vashandi vanoshanda mumunda message wanyara ndo wanikuta kuti mwana mwishi une basa ngoye wese nasabuni kana wauza wauza ne wauza iwo ukona moyo wapamba kangani moyo ukiwa Shumba vanhu ava mumwe wacho ari kunze ndiani witnesiya murume ndofunga vese aidha mwoyo wacho ari kuvasanganisa vanhu inini amani uyo ndiye murume wenyu Edward ndiye murume Edward ndiye murume wangu sofa tine 21 years tese vanhu 5 mwoyo wenyu payainova wahatibhiti yairoverei moyo anobvira kana atombombudzwa shoko rokurerume aiwa ndakati nyaya iyi kundirwadza nokuti inini anodanana namumwe muzukuru venyu saka imimi kana matauro akadaro kuti ndakaudzwa kunzi iwa hausi kuswera pano razi pana papamba pane varuma kusvika kana nesipo zvikundirwadza nokuti ini kana ndiri ndega pana papamba kuzorora ndini murume panenge pasina nguva zhinji yangu ndikuswera ndichishanda ndakamuka kuseni ndakapinda mumunda ndakabuda ndakabika manheru zvimumunda saka nguva yacho yekunzi moyo ari kuya panapa ndichigara naye ndichitenderana naye mumbomo ndiri kuiwana kupi ini ndenge ndiri kudunda ndezvakarovesana ini ndakati zvikundirwadza mumwoyo mangu mashoko iwayo ari kundirwadza asi makayatara kumurume wenyu kumurume wangu muhongo makamutaura kuti anaye mimi yaiwa ndakamuti mashoko yayo akundirwadza mumwoyo mangu ndiri kutonzwa kundu nemashoko enyama taura ari kundirwadza nekuti ndiri kusvika kwamwoyo pano anenge achitaura nyaya yemanicho ini sekuti sikagari pazvinga ndingazvitambire kuti nditoziva ndingazvitambira aiwa nawe iye kutukukudza epane zvinhu kuti anodanana namoyo nachikumbiro hangu kuti ivo madzimai vazvo ndovanofanira kuisa zvachimaererano namoyo kuti gone kuziva nekuti isi tiri kukutsanangurirai pari zvino ndotawana kuti muzukuru wenyu breni ndiandanana munozvii zvinonesa kutambira unoda kutambira kutandanana aiwa kwete achitambira chandinge chikuda zvekuti ivo madzimai vakatsanangura zvekuti ndichenesa kudzasa kutokuti
Munoti olezilulana mawasina yangu yangesika utimini mtu danani mawasina yetu tunazana kwa kai hapana mna wanataka kunanga sikule bali kufunza bashitara nyao kwa ndio shakaita kama wengine kusikiliza kama mshukuru kwa ndio niambia ile kwa nini wananga kitu na Zioka makasirika washa ni maeneo sasa hapa kwa kuroba chini na chawoshi ya saizi shudai sana yake jini wa saizi ni rangi chopa ni chopa ni kiasi zote ndokani anaenda kwa chini mpaka kuja aiwa ndati mai wangu rukushia ndio mtanisha anda kapaka ndi mzanya yake murume wangu dozi ndiwa na brenda kuna hapa kwa kweli tunaongeza ano sasa hivi anakutoa pia maya anafunza sawa mshukuru ndio mtu maya kwa basi ndio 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 hii kuleta na saka wandukoka zisiao zisiodi rushi kuba kati huwa kwa hiyo hata tudeni mpaka mtona moyo asa mbili imini munoziva here kuti kumba kwenyu kune kukudza ifa kumba kwangu kuti kune kukudza ifa ndino dalisa imwe chete yandakangoona ugangeziziafa asi kufa kwakaita munozviziva here kuti kumba kwenyu kune kukudza ifa imwe chete yandakangoona saka huku dzenyu dzasingavharire kumba kwenyu ndabozi ukaenda mukofa yega dzisingavharire vasingazariwa vasingazariwa ndii saka musazarwa kwehuku imini muri basa toamunetotsvaga ndii uyu mukadzi anenge ari kupita bozi yafana vharwa kusazoziva mangu kuti kana ndisipo anenge ati kuti iye ndiyani chokwadi ane shoko rambobuda pakutanga kuti imimi mati mukadzi ukudzeda tichivharira bcause pane kumwe kwaunenge uri kana ndisakakandisa kunzwa handiti mashoko abva kwandiri kuti mukadzi wangu anotadza kuvhara huku kana ndozvataura ndokutsanangura kwavaita vachiti huku dziri kufa kana huku dziri kushayika nekuti huku hadzisi kuvharira imimi ndimavakokotera mukadzi asi ndizvo sorry azongera ndakatotanga kuvaudza kubva ndichitanga kutukwa pamusha ndopa ndikatanga kuvaturira nyaya kuti baba panapa ndozviitika tokuti panhau yehuku pakuvharira kwehuku ukuti inovhara ava shoko rakaya vachitaura pamuri bheoshi ndatanga kuvatsara kuti inovhara usiku kuseni kana kwaedza kwadziya zuva rapisa ndopatovhura huku saka ndakuvatsanangurira baba kuti yekutanga iyi patikainhonga vanga varipo asi pane dzimwe 2-4 idzodzo kana nekwaikafira hatina kuiona ndakuti baba one kukudza parara sofa 4 handisi kudziona azambira shoko rehuku 4 dzasvika imaiziva hwana ndi nyaya tada kudzura kune kunazama but ini kuona kwangu ari kuita nyaya iyi handiti inhau yekuti pane kakuhwashaji kari kakuita pakati pemusha wenyu asi imi makatadza kudasa musha wenyu azangwira zvinhu zvenyu makatera mashoko anobuda kunze musinganyanya kukotesa kubva mukadzi wenyu imba dzida dzigara muzukuru wenyu ari pakati penyu muzukuru wenyu but ane kamwe kakurwisanisa kuna mbuya vake nemi ane mashoko ainge achikuudzai achiti ari kuvaka but ari kukudza muzukuru wenyu handitika imi mamusingaziva but ini ndinofunga kuti kana muzukuru wenyu aidanana nemukomana anofanira kuita open kunasekuru open kuna ambuya even mwana musikana anofanira kuita open kuna amai imimi lesoti ari mwana wenyu muri murume mungazoita the last person kuzviziva uyo ane nhombo vatoma 8 months musingaziva samai achiziva
munomboziva. Saka tikuti pane zvese zvinenge zvichiitika ine kuti uyu ari kudhumanisa imimi makudhumanisa amai vakudhumanisa naambuya uyu naamai venyu vasipo vane kafriction kavari kugadzira vari tu handitika asati kuti muvengane dare ramambo kudare kuti munofanira kuumbana idare rinoumba ukama neshoko rakatuka uyu achituka naambuya vake chichi mashoko anoiti hapana mhosva haisi kuretesa dzekuti unochitambira kuti ndikuitambira munhu achizoti mhosva ndapara ndikudzera kuti handina kupara mhosva asi maonero atinenge taita sinetanyatsa zvinondoti pane nhau yedu pese imimi nadzimanyu mungakwesherane makadii makaita sei handitika but nhau inenge ingori pana Brenda ndiane nyaya yese Brenda ndiadanana moyo handitika 2 Brenda kaidanana na moyo iye akaona moyo aenda kumba kwaambuya vake chinomutarisa kutera kuti nganditire mukomana wangu kuna ambuya chii point number 1 point number 2 moyo akaya pamba penyu tumedzi kugatsira nhau handitika moyo auya pamba uya ngari kukuru angasipi asi akazosvika here kumwe kana moyo wache Brenda haanokubvira kuonana naye takataura nyaya yanga asipo iye Brenda wacho takataura inini nemadzimati vatatu naiye moyo asipa kubva pane mazwi yabuda muno mukati medare wabata here chokwadi kuti uyu wati muzukuru wangu yes muzukuru wako ndanzwa kuti watanga kuzviziva nhasi kuti anodanana namunhu kumashure wangasingazivi ndizvo zvingani zvawanga usingazive iwewe zvausati waziva zvinozikanwa nakuita ndezviziva mamwe zvinhu zvakawanda hapana zvimwe zvauri kuziva good iwewo unoshanda unogara kupi ndogarira kubasa musha mudori pana musha wako uri apa kumusha kwako unosvika kangani unoonekwa nguva dzikuti musha kwako iwe ini zvinopedza basa kuma6 ndikumanherutoti kana ndatopinda pakuona mazuva angu echipindinonawo moyo unorara kumavako everyday kana ndiri kubasa ndirara kubasa mubvunzo wangu wati unorara kumba kwako here unogara muti mukadzi wako everyday kuita ndirare kumba kunogara ruti everyday nekuti ndinge ndiri kubasa ndazvinzwa kuti unenge uri kubasa une nguva yakareba zvakaita sei yaunoenda kunokubasa kwako ikoko uri confined kubasa kwako Ruth ari kumba ari ega panotora maawazi mangani kana mazuva mangani usati waona Ruth panotora mazuva mana mazuva mana usati wadzokera kumba kwako kunoona Ruth Ruth iye uyo moyo ndisupervisor kana kuti ndikapitawo anouya neshoko rekuzodzivisa Ruth kuti kune malicho ndizvo ndianotumwaka right pamusha penyu imimi kana makagara uyu haana murume uyo haana murume imimiwo murume wenyu haapo 4 days ayuko uyu moyo ari kufamba kuti anozivisa vanhu kuti basa ramuka uyai kumalicho imimi chichingatadzise moyo kuti nokuziva kuti Edward unopera 4 days ogugudzawo kwamunhu uyu achidongorera uyu kana achiona achitarisa achiona kuti amoyo nguva yawasvika apa kama pane kanguva kareba sadza rinobikwa rikaibva nokuti apa ndakateerera nhau dzenyu imimi mese
mazoenda kunotaurira uyu unoti iwe ava mbuya pamwe vanenge vari kusvika muruma mwinzi moyo uyu moyo chinove chikomba chako futi iwe ivoya vataurirwa izvozvo wabva vachiruzi zvatsigirwawo nevazukuru ndizvo zviri kuitika nyandazi ndo zviri kuitika inogona kuve nhau yechokwadi inogona kuve nhau yekunyepa nokuti uyu muno mudare ndipo pakuita uchokwadi wave kuti ndianodanana namunhu ende haarege kuchengerawo moyo kana vana vakuda kuti vananairewo kuna moyo anorisvita pauri kuti mbuyava vakutoenda namunhu saka iwewe kutaura kwako kuna sekuru wako ndengori kutaura ndio vakakutaurira ndati ndio vakakutaurira kuti kune murume moyo ari kupinda akune asakanditaurira amadzimai vakanitaurira vachindiudza indakazosimuka ndinobvunza manje vangu vati ndovatovakomera kurenda nanyanzvadzi yangu ndovangaizivakomera azangiri ndakumbobvurai kumashure iyi nyaya inyapera iyi nyaya ita chokwadi chese chiripo anditi ndakudzedzane nyaya tikutaura kuti inini inyaya yamabva makatoronga kumba imimi muzukuru ine nasisi venyu inyaya yamagadzira ndipo zvamutaura inimi zvitaura brenda zvitaura zvenyu zvikusiyana zvese inyaya matira makaita sei makagadzira imi mati brenda nakusvika pakauya moyo iye brenda kuti iwana kusvikoati chii wakasvika ribanditi but vanga varipo mukuzvinzanizo saka kuti inyaya yamagara makaita sei makagadzira but pachokwadi panhau iripo mukadzi wenyu munhu ini ndaona songe mukadzi wenyu munhu akachena asi munhu aida kuedza kuita sei kuda kuzvichenesa asi munhu anga neproblemu muzukuru wenyu ndiari kungofunga kuti gogo arikudana namoyo boza noona munhu achienda kopi achienda uyu imi mamusingazvizivi kuti moyo arudanana uiwa kuti moyo adanana nadzimai but hazvisi pamusoro ndikutaura weva ivo madzimai angu naivo brenda madzimai vangu vachichiziva chokwadi kuti zvishuwa brenda ndiarudi ari kudanana naye asi havana kana rimwe zuva kana rimwe chete ravakwanisa kuzvivhundudza kuti murume wangu muzukuru wenyuva akuita sei ari kudanana namoyo kana paana kana one day akatombondu nhasi mudare munhu ndopatotaura iye brenda ndoti uyu pavainomenetsana imi mnadzimai venyuku brenda akadaira kuti vanopinda brenda panguva yatakanetsa inadzimangu pakanzi nabrenda gogo amoyo vanombouya kumba kwenyu vanogara vachiya kumba kwenyu imi mamuri achiita gogo vake wakati brenda iwo wamai wake wazuri brenda ndadanana namoyo pande kazvatera kugogo amoyo avauye here kumba kwenyu vanasevachi vasiva saka brenda mani ndiye ari kunyonganisa imba yedu tikataure chokwadi brenda ndari kunyonganisa akawanda nomukomana wake moyo ndanzi vakambuya vacho vati moyo wacho mudiki pazera ravo ndinokana newo chimwono asi ndizvowo asi ndiki aivaachoni mhuri yake kuti asi paanogara mugara asi nyaya homebvunzo wangu kazambira nyaya iyi chavaipedza wai imi muda kuramba makaramba makangodzisika kuti mudzimai wangu ndadana munhu wandaramba makasika ipavuno nyaya yangu yekusaziva handiti nozvinopatsa saizvezvi kudai handiti saka mudzimai wangu ndomungana katomeeochokwadaisanaura nokuti ndiye akavafinisho vachindi kupomedzero nyaaimi kana chokwadi chabuda handitika musarambe muri kudefense side musarambe muri ndakozi chokwadi maita sei chabuda kugara pachena ima mugare pamwe
Saka iwewe sei nangomuvunzo wataurwa huyu sei iwewe usiri kutaura murume wako kuti aiwa unobrenda ndiakutaramani murume wangu Zambira vazukuru vake ndofunga Brenda yeye kubva achirohwa nemurume wake ndati mubvunzo wangu handisina zvimwe zvacho ndati imimi manga muchipomerwa kuti mundimi huye saka imimi manga muchiziva kuti hanzvanzi kana uyu musikana Brenda ndiye ari kuhurana mwoyo makadii kumutaurira murume uyu ina wekuti tichigara nemurume wangu pane munyina waBrenda yeye akabwana mukomana wake vakomana vafonerana emowe akatitora sagogo akafona iwe pindura mubvunzo wangu toda kupindura nawe kuti murume wangu Edward akataura achiti kubva nhasi handiri kuona vanhu vanosvika panapa vakomana vakamira savazukuru vane nhau dzavo saka ini Brenda paakatanga kubvudza kuti anodana namwoyo handina kuda kuti ndivaudze ndakati kana achikwanisa kubuda pachena achavaudza ari ega asi wachipomerwa kuti uriure iwe warega kutaura chokwadi munhu ari kukunongedza kuti iwe uriure ipapo musi wona ndakataura wakataura kuti Brenda ndiye anodanana namwoyo mushedzei mumubvunze kana kuti ngaafonere mwoyo wacho auye pano mumubvunze kuti anodanana nani saka ukuchitaurirani azangwira vari kutaura muno nhasi kuti vanga vasingazive kuti mwoyo anodanana naBrenda vari kunyepa vagara vachigara dare kana vari kumba kwavo azambira vanotobuda kumba vaenda kwamai wavo kunogara dare handiri maona zvamakutaurira kuti azambira imini panhau iyi hapana nhau mugariro wenyu mukompaundi akakwira straight mazvinzo mukadzi wenyu imimiwo munenge munomupawo mukana kana mukaenda 4 days kunogara uko asina chikafu wazvinzwa saka iwewe vazukuru vako uyu neuyo ndivo agari dzako dziri kunyonganisa kupindira pambapa andiri wazvinzwa dziri kunyonganisa nokuti dai dzanga dzine chokwadi dzanga dzakakutaurira kudhara kuti nesuwo mwoyo weyu tinomuda zvinewe vangadziya kuti wataka kuzvizivira kureva kuti pane benefiti yokuti hanzvanzi dzakwa dzitaure chokwadiwo futi kwauri iwewe wazvinzwa yes iwewe pakutadza kutaura chokwadi chako semukadzi mukuru kuti aiwa murume wangu ava vazukuru ava hanzvadzi dzako ndo dziri kudawo mudhara wauri kuona achinanaira pano saka mese iwe uneka mhosva kako kekutadza kutaurawo iwe uneka mhosva kako kekutadza kutaurawo chokwadi iwe uneka mhosva kako kekurega uchinoona mukadzi wako nekuteerera makuhwa uchipa mukana wekuti mhombwe inokwanisa kuenda kunotunga mukadzi wako wazvinhu saka chandinenge ndichitarisira pakati penhau iyi inoda kuti tidzidzisane ichoda tirarame zvakanaka kubva zvino tichatanga kuronda kuona kuti mugere sei ani munopanzvisa chandiri kuda kuti mugare zvakanaka mukompaundi chandiri kuda kuti mugare zvakanaka mukompaundi asi iwewe unoshanda basa rei hauna basa raunoita chandinoda kusima mamuri kuti mumwirirane iwewe unotsvaga huku wopa uyu wavinzwa huku weka sei kupa goku imimi manga muchida kuti muzukuru wenyu akuteteisine nembuzi
musei mati kurikuda mbudzi kwete nokuti nyaya irikurwadza iri kurwadza koimimiwo penyu pamakakundikana kutaura chokwadi kuti aiwa uyeyu ndiye ari kutondanaakamudharaka uri kuona vasamundirovera tsvimbo ndaiti zukuru ndiachataura ega nekuti murume wangu izvozvo anenge asingade kuzvinzwa zvichitaurwa nini ndinge ndakuti anenge amhenu zvimwe zvandinge ndakuzivana nevazukuru ake saka ndaiti muzukuru ake achataura ega nekuti kumashuroko kwamboitika zvimwe kumunyikina wabrenda yei akandituka mushure mekunge mukomana wabrenda waema uya pamba saka pamune nhau dzimwe dziri kumashure uko saka idzo dziri kumashure uko wadzinzwa iwewe dzinagogo vako ini ndoda kuti kana mabva muno muende munotanga kugara zvakanaka nekuyena kwakanaka iwewe ndiwo baba wemureke Ini jadi baba womusha murume waJulius ndiri baba womusha pamusha baba nokuti mukomana mukuru atongoripo achatoipo panzvimbo ndakatombira saka tienda munounganidza musha wenyu unake kuita kuti ana moyo kana vachitouya munoporerera hanzvadzi dzako idzi ita hanzvadzi dzako dzirore zvakanaka moyo wataurira kuti mbavha ari kuya achibira pahanzvadzi dzako chitora matambo ekubata moyo wacho waziva kuti kana zvikanzi moyo ari kusvika pamusha pamba pako ari kutevera hanzvadzi dzako ende hanzvadzi yako yakutaurira nhasi kuti uzvizive notiwo pamwe unoone wanga watosimba moyo utokora moyo kuti moyo uyo ari kuramba achisvika pambaa achidinga mukadzi wako hanzvadzi yako yataura kuti moyo anga achitevera izvi asi ye moyo aizouya sei ndisipo pandinobuda chinochienda kubasa anowanika ndipano ini ndiripo yochiita umuhwanire unomubata inowechiita unomubata uchimurongera wazinzwa wochiita sei because ava vatadza kupruva kuti vakamubata moyo ari pamusoro pavo kana kuti vakabatana kana kuti vari pavo pachikona vari vaviri pane musero makavaona vari vaviri ava hapana ndepano unofungidzira kuti moyo naava vari kusangana here ndiani ari kutaura yanzvadzi yavo ndizvo muzukuru vavo ndose mumuromo wakakutaurira ndizvo ndira kuzwa nemuzukuru ndakazwa nemudzimai ya but kana ndiri kukutaurira chimiro chiripo iwe ungasvikovenga mudzimai wako iwewo kana wanga wosesandewo mudzimai wako usatsvage kunzvenga-nzvenga buda pachena kana une kufungira kwako wekuti mudzimai wako ichokwadi ari kurara namoyo because apa ndarinzwa nauyeni ndikaisvika ndikaizeya ndikaiona kuti aiwa ava kuti sababawo angachiwana kuti moyo achisvika ari kuseri achihwandirawo asvika nzodzi yako muzukuru wako azokutaura kuti aiwa mukaona moyo ari pano payadi ari kuvinga asi kuvinga mukadzi wako ndizvo zvinoreva ndizvo zvinoreva azvisiri izvo here musikana kwata kuti ndizvo ndesaka ndakubvunza kuti inonanaira here kuti moyo wapedza kuona iwewe onanaira futi newe azviita ii saka kureva kuti ava vamwe vakuzurwa madhara ava kana vari yavo ngoma yavari kuidza vachabatwa murikunzi vari kuzi apa munganyatsomira semunhu chaikufundisi but mafundisi yakubatwa saka apa iwewe neprevious kumashure uko nekutadza kuzivisa masikiriti yako kuna sekuru avo vona vaizosvika pakutema kutema mukadzi wavo vachifungidzira kuti moyo kana adarika chitepa yake ari kuenda kunako ndiwo unenge wakonzeresa waona paonoonekwa uine mhosva yekukonzeresa ndiri kupinda pakati apa iwe kana uchida kusangana namoyo chienda unosangana nawo somewhere musango munoripa mukabata muchita chigoro musango enda kumba ororwa wopinda mumba moita zvinoda mumamiria azinzwa saka imimi munoripwa mbudzi yenyu handimazinzwa
kumba ikoko ndimi mochiva mupurisa wangu, kwete kuti imi muzobatwa namunhu, asi kuti imini muzobata mwoyo nevamwe vanhu. Andidika? Iwewe murume Edward, tienda kubasa uchinoshanda zvakanaka, asi ziva kuti unopota uchimbonzvengawo uchiendewo kumba kunona mudzimai wako. Andidi? Aiwa, panenge watorawo saka nhau iyi ndingauti pana kuti changamiro ndiani taura yashandiswa namai mai vako avana kubhadhara vabhadhara mbudzi vabhadhara mbudzi macourt cost avo ndovakonzeresa kuti zvichiwende yakadana namoyo pamusoro changamire nhau iyi munoti kasipa kumwe kuti takuedza kubatanidza family. Handitika ndinofunga kuti sepachivanhu chaichaizwa tanzwa kuti mbuya wada mukadzi hataikwanise here kukumbirira kuti nai mbuya uri muzukuru wenyu, ukama hwenyu ucharamba huripo akabata sepambotaurwa kuti changamira kuti akavati bhadharwa mubhadharwa huku plus macourt cost. Handizvo because isusu hatisi pauti toda kupaza ukama hwenyu kana kuti imi mubve pamuchinhasida mufix. Changamira anofanira pakati penyu pekuyananisa imi minei. Imi ndiminoziva kuti mapurasa kuna mari, ndiminoziva kuti mari muchaiwana sei, asi ndaifungira kuti huku efinani mubhadhara macourt cost yenyu toedza kubatanidza ukama hwenyu huri pakati penyu nevazukuru venyu natete venyu. Uyu ukama hwenyu isusu hatigarepo, asi kuedza kuti mungowirirana sekugara kunga muchiita pasati pakuda nyaya idzi. Hawi nokuti haukwanisi kutaura zvimwe zviri kumashure. Life yangu yandagara ndichirarama ini ndinorwadza, saka apa yandakwanisa kutaura ndiwe maererano nenzira dzakafanana idzodzo. Nokuti ndakatotarisa kumashure uku murume wekubva ndine mwana uchitumwa, taitomboramana futi nekuda kwehama, zvichibva futi kuhama. Ini ndichigara nemurume wangu hatina problem, dambudziko riri kuhama nemubereki. Wataura kuti ndiwe mbuya wevana ava, ende vana ava vaenda kunonika kuna sekuru wavo varivo vari kudanana nemurume angatitendera mumushawo. Iyoyo imhosva, ndiyoyo mhosva yekuti vamwe vari kusvipisa zita rako zvichiita kunge iwewe ndiwo uri kushedza mwoyo. Saka zvaataura muzukuru wako ataura chokwadi pamberi pedare kuti ndiye ari kudanana naye. Taiti iyoyo imhosva yakazvimirira yekusvipiswa kwako. Saka naizvozvo unopiwa mbudzi yako tisingatarise zvese zvakawanda mumashure. Ende iwewe sambuya, chinonzi mbuya chinochengetedza zvakawanda, kuchengetedza mhuri. Pane mavhi asingade kuvaka mhuri, mbuya ndopavanopinda pakuvaka mhuri. Muri kuzvinzwa mbuya? Muri mbuya. Mimi sekuru mbuya mudzidzisi mukati memhuri yake. Batanaye musapute imba yenyu pamusana pevazukuru. Handiti? Nokuti apa muzukuru wenyu ataura chokwadi, ataura kuti ndiye anga ari kudanana nemunhu wawanga uri kuona, mumvuri wawanga uri kuona mumusha mako. Wani muridzi ndiyo. Saka naizvozvo chakonzera kuti mumvuri wekusataura anobvisa $85 nemakosi yabiswa neuyu, nekuti uyo anga asvipiswa arwadziwa mwoyo. Saka kuzvitenesa kwake kwaaita ndiko kwekupuruvha
kuti tizive kuti Brenda ndiye anodanana namoyo. Saka kuti unganidza tese muzuva ranhasi kuti tizive kuti Brenda ndiye anodanana namoyo, kwete kuti mukadzi wako ndiye anodanana namoyo. Asi mukadzi wako kana ane kudanana namoyo ichabuda pashiri, asi panai pari nhasi muzukuru wako ndiye anga asina kubuda chokwadi, asi apa azotaura chokwadi. Saka anobhadhara mbudzi nekudzorera uyu kuitira zvinovazima ngapira kunokudara kufunga munde munogara Usaine mama. Sifa, civili,